tikwazisana pakira pamazo pachitumbe. Tinoti makasimba here kwamuri. Yai, vedwe. Tapinda kagorera 2025 kairi. Vedwe. Saiziva kuti chazipinda. Taitoti pamwe tichari kundikana kana tsaona dziri kuitika kaidzi. Kwazana ikoko kamuchingosimbisana tifambe zvakanaka kamugwagwa. Tapinda mugore iri timboona kuti gore noiri hatitsuni here zvataida kutsuna. Ayo, zuva chitumbeni sekuru gogweka hava kutambisiri nhamba vanenge vaya nezvinyanya zvavanga vaisangana nazvo mukufamba umu. Hama dzangu, senzvimbo ine yegokwe inzvimbo yatinokupai nyaya futi dzinoitika munharaunda nedzinoitika iko kwamuri. Handitika. Kune nzvimbo inonzi kukahobo kwachireya. Kukahobo kwachireya. Unoziva kunonzi kukahobo, vanokuziva vanhu vakaziva kwahobo. Right, kune murume akanga ari South Africa akaita 6 months ake ari kuSouth Africa akaenda muna August ndokudzokawo mwedzi uno ndisingazoti 6 months aidzedza kwanawo here papa meno but ndomimba kuti 6 months. Saka zvineiwo murume